Nasi muswe Saturday ndauya ne-update about our demonstration yatiri kuzoita, our siege, our Harare siege demonstration this week kubva musi wa 13 April 2025 kusvikira musi wa 18 April 2025. Ladies and gentlemen, ndine video randadzoka naro panapa rinova iro video radrone Comander vari kupa ivo update nezve imwe upcoming demonstration iri kunzi iyo iri kutanga nemusi weSunday 13 April 2025. Demonstration iyi iri kunzi iyo munhu wese ane mota, ZviGredha kana matractor enda nayo muroad unobloka road dzese, but tisingazive kuti vangani vanozviita vanobvuma kuenda nemota dzavo kana nezvigredha zvavo. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZviWitness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So ladies and gentlemen, without wasting much of your time, I want you to listen zvanga zvichitaurwa nadrone Comander. After that ndokumbira kuti muuye mu-comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Please don't forget to subscribe and turn on the notification bell. More updates are coming. Nasi muswe Saturday ndauya ne-update about our demonstration yatiri kuzoita, our siege, our Harare siege demonstration this week kubva musi wa 13 April 2025 kusvikira musi wa 18 April 2025. Kana maadresi kana zvichemo zvedu zvisati zvaadreswa tikupfuurira mberi kudarika date iroro. Asi teererai munzwa, our first stage of our demonstration ndo yatakutaura panapa. Teererai, please share this message with everyone that you know is a driver, drives a van, anodrive makombi, anodrive mabhazi, anodrive chichi. Please share this message. Very, very, very important message to all drivers muHarare, muBulawayo. Kana muri kuBulawayo, please endai kuma-office ana mayor, go and do the same thing. Kana muri kuGweru, go to Gweru City Council, go and do the same thing. That's why we are here. We are going to demonstrate in a massive way. This time wachatinzwa chete. This time hurumende ichatinzwa chete. The problem is kuti kune vanhu vano vari negative even on the way that they think. Have a mindset that is positive on everything you do. Nasi ndiri kukuvigira update. Ndine man Jeds. Dananake, the royal bloodline. Copy, you're on green. Tukukupai update yezviri kuitika this week muHarare. Chatiri kuda kuita isusu muHarare this week, we want to demonstrate and be heard by that government. Vaya vanogara muZanu PF headquarters meme. So here is a special request. Forwardai message kune vanhu vese vanodrive makombi, vanodrive mabhazi, vanodrive mataxi, vese vanodrive mota muHarare, Bulawayo, Gweru. Share this message. Zvatiri kuzoita kubva Sunday, kana kuine vanhu vaya vanoenda kuSalvation Army, vanhu vanoenda kuAnglican, vanhu vanoenda kuRoma, vanhu vanoenda kumachechi aya anoridzwa wamandaya, tiri kuda kuti tiite ruzha runonzwika nevanhu vese, particularly navachinamasa. Ndavachinamasa wewe. Tiri kuda kuenda kuZanu PF headquarters. Munhu nemunhu usabuda mota yako, tiri kuda kunopaka around ZANU PF headquarters yese. We want to go and park around ZANU PF headquarters. Muri kunzwaka? Kana tadaro, our first stage ye demonstration yedu, our first stage ye demonstration yedu musi weMonday, go and park around ZANU PF headquarters pa ground pese paya. Endai munopaka paya. Mawindi, torai makombi enyu, mabhazi ese endai munopaka. Vane marori endai munopaka around ZANU PF headquarters, park everywhere. Tiri kuda vanhu vanobva kumachechi akaita seRoma, Anglican, Methodist, kwese kwa toda kuti muye nehwamanda. Muri kunzwa? Toda kuti muye nehwamanda dzenyu dzese. Tiri kuzoridza non-stop kubva makuseni tovaridzira mabhera kusvikira vatiadresera masituation edu. That's what we want to do. This coming Monday,
our first stage demonstration yedu against our government. President anofana kuadresa nyaya impeachment. Number 1, he must be answerable. Number 2, tuda kuadresa kwa nyaya unemployment rate dziri high. Number 3, maprice ezvinhu anongochinja tikashandisa currency toshandisa currency. Number 4, vanhu vese vaiva 95 vakasungwa vaiva, they have got the right to demonstrate, and the demonstration shouldn't allow someone to be put in prison. It's an act that someone is doing, and according to the constitution it's a right, you see. So musi weMonday, musi wa14, musi weSunday, vanhu vese vanenge vachifamba muHarare tangai kuridza mabhera. Munhu wese ari muHarare musi weSunday, ridza bhera kwese kwaunenge uchinda, rafamba uchingoridza bhera muHarare. Musi weMonday, vanhu vese, mawindi ese, uyai nemakombi, makombi yese ari muHarare, please share this message. Share this message. It's very important. We want to do a successful demonstration. Atidi vanhu vanodemonstrate out of their cars. Atidi vanhu vanodemonstrate vari panze pemota. Vanhu vese uyai nemota dzenyu, pakai around ZANU-PF headquarters yese, around paground pese paipai. Ngapazare mota, ngapazare mabhazi, ngapazare marori, ngapazare zvese. Ngatiridzei mabhera in front of that ZANU-PF building until the situation is addressed. Vai vanoenda kuchurch, like I said, kuAnglican, kumachechi vanoshandisa hwamanda kuchurch, kuRoma, kupi. Please, uyai nemavhuvhuzela yenyu out of the window, toda kuridza until the walls of Jericho collapse. We are going to ridza hwamanda idzodzo until the walls of Jericho they collapse. Kana president asiri kukwanisa kuadresa ngachiresigna. That's what we want. Munhu wese ane mota, our first stage of our demonstration musi weMonday ku ZANU-PF headquarters, around the whole ZANU-PF headquarters. Manjeds, the Anunnaki, the royal bloodline, aka Drone Commander.